Ukasha ipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Chakanaka mhuri yeZimbabwe, yeso nhau tichitaura naSkimbo paSorekoto TV. Nhasi munhau dzedu chiri mundima yedu yemathrowback kungokupai zvakaitika kare kare. Pavhiki rapfuura paya nedzimwe nhau dzandakaita dzemuimba anonzi Brendan uyo ane hondo naSilent Killer wandakaisa song yake achibvisa Silent Killer. Iyi hondo takazoona kuti yakabva kudhara saka tine dzimwe nyaya dzakaitika about 10 years ago pahondo yevakomana ava. Tawana interview yaBrendan achitaura kuti yakabva kupi mumakore 10 apfuura. Zvinzwirei mega. Pane mukomana ari kunetsa asingaiti, handimungoziziva zviri kuitika. Yeah, man. Silent Killer, maizvi. Oh, Rasta vetsvina ava, Silent Killer. Rasta mukuona yakatambika naRasta. Inini ndandisina daka navo. But ndiri munhu wekuti ndine short temper. Rasta vakaita jealous rekuti I was getting successful each and every year. Yeah, man. Through takatanga tese music kuVietnam. Rasta vazonoleya machuni kuGhanio. Namba ravo rinonzi Ngirozi yeHondo. Richindibatidza inini kuti mwana kana akutuka mvuu asati akrosa, unodyiwa. I was the one airifewa kune song iyoyo. Silent Killer. Munhu anotaura poem pariddim. Chamba ndochibhema pese pese. So musamuconsider as an artist or dancehall artist or Zim dancehall artist. Category rake nderana Albert Nyati. Vanotaura vaya pariddim richiflowa, havaimbe. Tosamuchiona na mafreestyle andiri kumboona ake yamunomurova kumwe. Dudu iwe, ha, hanzi jumu. Ndafunga kuti i Munhu anenge achitaura, hakusi kuimba. German. Aiwa, Hakuna munhu anoimba achiti inini ndiri dangerous. Fanike ukandiona ndakagara pasi. Inini ndiri dangerous. Fanike ukandiona ndakagara pasi. Tsano handisi bharanzi, nditori muyezi. Ende ndiri Vakadaro cha. Regai timbomwira mvura tichikupai maupdates ezviri kuitika. Musi wa 31 March kuchange kuine birthday bash yaDJ Flavor iyi yamuri kuona pascreen penyu ipapapa, inenge ichiitwa kuGlenview. Madetails ndiwaya ari pascreen penyu. Uye musi wa 1 April kuchange kune madirirano kuFiyo Chakashika Cricket Club. Madetails ndiwayo zvekare ari kubuda pascreen penyu. So masongs ake ekudhara ndo ari nani, hatingati anonakidza, ari naniwo. Pa 100% tinenge tichimaisa pa 0.2. Zviri naniwo aya. Saka uri kundibvunza yaka, it's 0.0, haana kana zvaanenge achiita. Yeah man. Uno ndingemba list, haasi artist, ndingemba list. Big up Oleta, musikana wake ari kuslotwa naPower Rasta. Big up Oleta, ende to hell with nzendo dzangwendo dzaunza pondo. Ndiye Silent Killer anonzi nzendo, kwete originary. Originary ndoziva ndi Bounty Lisa. Yeah man. Big up Oleta. And fuck nzendo, fuck Silent Killer, fuck regionary. Muudzewo kuti agezi. Rasta munhu anoita 4 months akutoita kunge anonhuwa gwembe, akutoita kunge ndiye gwe anotonhuwa gwembe. Eh? Haisi black iri nomauya iyi, udzei agezi. Yeah, man. Yeah, man. Mvura ngaasaizeze, ngaageze. Okay. Maize ngaageze. Ndaona de moto moto, regional ngirozi yetsvina Mikaire babateta bomboclat bababateta. Rasta musazvinetse nekuti ndakaipa kudarika ngirozi yetsvina. Yo, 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 yo. Nditapandira mundibvise bababateta, rega ndivhure mata. Rasta musazvinetse nekuti ndakaipa kudarika ngirozi yetsvina. Ini ndakaipa, ini nanditapandira mundibvise bababateta, rega ndi inzwa. Hatingakombewe navo vanotamba kumabhuza, ndokusaka timu ichigara ichiluza. Hanzi 8 years ndichirana ngoma, kwandiri i8 years rasta vachizora. First time kubatika pamedley, vakapembera semunhu waona Jehovha. Zvakabva zvanorekodherwa song, zvikanzi rasta vane nhongo dzavo dzepamedley. Baba yaona de uyai, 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 muwitnese misodzi yengirozi ichipfekedza mapampa nedhiresi amoto. Yaona de uyai, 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 muwitnese misodzi yengirozi chipfekedza mapampa nedhiresi amoto. Yaona de vanozviti vanouraya vakanyarara, ndomukila regionary ndakatandara. Inzendo dzangwendo dzaunza pundutso dzepondo, saka notyora mabhonzo. Anozviti freestyle specialist, asi iye kwandiri ndingemba list, kwandiri hasi artist hapo palist, hakuna black angel. Yo, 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 yo. Muvhiki rapfuura takabudisa hondo yaWinky D naBadman naKing Labashi. Zvino panguva iyoyo yehondo yavo kwakune song yaBadman iyi yaitisa Winky D naTemboman. Mushure mekunge mazuva iwayo Winky D aishanda naTempleman izvo zvainzi vaidanana. Tichiita muzvinzwire mega song yaitaura zvaiitika uye zvakaonekwa zvicha Winky D naTempleman. Inzwe song yaBadman. Yo, yo, Batman. Yo, mawani shama. Inzwa kayari kuita Winky na Tempo man. Mawani. Them claim to be bombo. Atori mawani pa sport paya paya. Waiketi. Pa KFC. Mumota chaimo chaimo. Inzwa unzwe. Zvavandishamisa, hanza miss you mami. Vakagara motokari vachipanana hug. Zvavandishamisa, hanza love you daddy. Vari paKFC vachitopanana kiss. Zvavandishamisa, zvavandishamisa. Temboman kuna Winky naikani daddy chimbobatakafika. Havana kumbonyara, haitonatsotaura. Naiwe kani Tembo, nyatsokufongorera. Naiwe kani Winky, nyatsokusuzumira, nyatsokubatirira, nyatsokukotamira, nyatsokukwiririra, nyatsokuburusira, nyatsokugaririra, nyatsokusofutira, nyatsokudairira, nyatsokubundikira, wonyatsokurumidza ndichitochemerera. Hanza miss you mami. Vakagara motokari vachipanana hug. Zvavandishamisa, hanza love you daddy. Vari paKFC vachitopanana kiss. Zvavandishamisa. Kune muimbi anonzi Jadi Mutswi anoimba gospel red. Song yake inonzi iyo Exodus ega uye vachada mamwe masongo ake, nhamba ndo dziripo pascreen penyu. Inopabuda chete Exodus, hatingarambi tichizungurudzwa. This time tinobudirira. Exodus, Exodus, buda chete. Exodus, hatingarambi tichizungurudzwa. This time tinobudirira. Exodus, Exodus. Nhamo namatambudziko, ona vose vakatsamwa. Zvekutsamwa zviya hanzi tati muzi muzi neko makutisiya mumusha medu muno wash makubuda kunge Israeri akubuda Ijipita. Vona vatsamwa kuita kunge mambo Faro. Vange vajaira kunakirwa nadzo waya dzandaikanga tanzira ndairowa ndichiitamba nhamo kuita fanga inorira. Haha, kwamuri handimbodzoka, genga rangu muchapfidza. Ndakuenda kuna rugare, ndiye akandidana Jehovha radaundipidza. Apa ndopapera nadzo dzanhasi, tosangana muchikamu chinoteera. Pasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha.